Mukadzi uri mudasi iye ndiye asiri kundida nekuti mukadzi aite varume 2. Musore shangami. Mukadzi wangu ini ndinomuda asi gara pasi. Sigara pano baba. Enda unozogara mungo parika varume. Pano nyaya inofunga vadareka makatadza kupatsana nguta ipapo. Taura. Andina tunzwisisa kuti ndenda tonga. Toda ngoti titume munhu aende kuecondit naika. Unotariswa zviri mufoni. Zvinzo ndiye chapa muchaenda nokuyo muronga naye musi wamuenda naye kuecondit kana mangwana kuseni. Uchidya. Ndirigeenda shangami. Uri kudya here munda? Nokugomboka kunga takaita pambasi. But tosaka tichienda unodya munda. Muchero pakati unoda kudyiwa newe. Babi yangu anenge achiuyawo. Upi? Chikomba ichi. Ndati we enda unodya muchero pakati. Kana ndichiborohwa nomhepo. Chimbosimukai mese muende. Kuno rufu pakati. Nyaya dzakadai dzino rufu. Kufunga changamire ndakambouya pana 2 years kumashure uko ndikadzoka ndikadai nomukadzi wangu anditi tinogara kadzi tikagara zvakanaka asi tichiita 3 months tabva kuno mukadzi akabva ndiri panyaya dzopatezva mukadzi akabva anzi abatwa nechikomba futi ini ndikubva ndati pamwe ndozvokunyeba yakasira pasi. Aiwa, ikatanga iyoyo ndinoshanda nazvo zvese. Handinaba kuti izvozvo tinopedza. Ndokubva ndati kutaura kuvanhu inyaya. Ndagara mazuva ndakabva ndati amudzimai ndandavati musachirega kushandisa foni. Foni yandikandavasiya iyo vatora handiseti taisa modho. Vakazotsvaga raini ndo vaisa raini. Vachitaura nemurume memeseji. Ini ndikaona meseji ndikatisangana kuground. Ridheti riri ranga nenyara dzokatezva. Ndakati adzimai ndavabvunza adzimai kushuva vakadaira vana kudanga. Tikatofonera chikomba chedu tikatotaura iwe mapfumo. Raini yako ndichana asiya naro usiku. Mandaita sei? Mandagara. Tinakuzoita sei futi? Takatagara. Ndagara August uno. Ndobva ndaona adzimai vane foni modrop muhembe dzavo ndikatozwa foni. Adzimai kufoni ndikati ndiyangu ndindikamandamidza foni saka ndakazotenga. Ko raini zvese ndikazvitenga ndiri kushamba. Ndazoenda kushamba ndabva ndasvikosechesa raini ndikataunda mapfumo. Adzimai ko chii chiri kuitika pakurarama kwedu isusu? Ndobva ndagara ndikati adzimai pane zvirimboita mozorora ndimbosiya ndizorore ndinogona kufa. Adzimai vakata nharo ipapo vakati kana ndisina kubva panapa handisi kubva nonyaya yekuti kana usina ndipashere ndikati aiwa ndisikuda kupashere enda muzorora. Takataura pano nyaya yako chete. Shuwa shereni vakazoti vakaramba vachindihwisa kuti peshe kana ndazovapa shereni. Kuya kwandakaita kunoku. Yana mukadzi anzi uri Chikomba iwe? Kwete zvakare. Asi raini ukamutengera mukadzi? Raini raari kutaura iri ndo raishandiswa patikauya kuno kuti chibhadhara. Chedzaka mukadzi wacho? Aripiko? Ine maklemu mangari pazasi ine 200. Enda pakata. Tuudze kuti zviri kufamba sei pavarume ava? Raini vakakupa sei? Raini vakandipa panyaya yekutanga iyo yatikambouya tichipira tichibhadhara isei ndopa vakanipa raini yakaenda raini rakabva razotoona vabva vagara navo handazogaita foni ubva tabva kuno. Unonzi ani? Ndonzi Chikodeft. Ndikanzi aukanapa uchaita foni asi chokutanga chada kuti uite ndoda kuti ufoni utaure nemunhu wako kuti inini nezvako handichada. Saka ukabva wafona? Ndikabva ndafona bai ndinawo tiri 2 ndikati amapfumo ndikukumbirisawo kuti nezvangu siyana ineni muchanditemesa nedemo. Vakabva vatora foni zvikanzi mapfumo ndiri kutema nedemo ndo mafambiro akaita nyaya. Saka pauri kugarawo? Apa ndiri kugara pakwedu ndakadzingidzwa. Ukareti? Ndakadzingidzwa. Murume unomuda? Murume ndomuda. Mudzi kuti dedi ndokudai? Dedi ndokudai.
Kuti kudii? Pamusoro shanga. Mukadzi wangu inini ndinomuda. Asi Gara pasi. Sigara pano baba. Enda unozogara mungo parika vari. Pano nyaya inofunga vadareka. Makatadza kupatsana nguta ipapo. Taura. Handina tunzwisisa kuti ndenda tonga. Taura. Nekuti foni vari kuti line rokutanga handabva ndaona vane line. Rekutanga line ndakabva ndadimba kuti vandaisikana. Iri rakatodhura August unoira ndikutaura foni yatinayo. Iyi foni yandinayo ndii. Ine line rikuti ranga richishanda. Mudze kamadzimai kuti foni ndeye August. Asi foni haisi August ere madzimai. Saka handina kwandirikenda. Saka teta siyatano kuda. Handina kwandirikenda nekuti foni iyi ikashandiswa August. Mai so kana makaenda kuyekonende makanotsvaga munoona kuti mameseji aifamba vaidirita. Vakashandisa kudirita. Asi ndikaona kuti mukadzi uyu vana vaona naye vawanda. Asi akanditaura chokwadi chakanaka. Pamwe ndokuti ndingagone kurarama. Asi atezva varipo akabvuma. Asi nhasi akunditi handina kubvira ndeta. Atezvo rakwanoziva kuti wakabvuma. Vanoziziva. Tezvara. Unoiziva here nyaya? Nyaya yekuti wakabvuma inhema. Chuya kuno. Avasi vanhu varipo pamwe kuti atezva vane vanga varipo. Asi ava ndatezvara. Ndatezva vangu. Asiwo mukadzi uri kumuda here? Mukadzi uri kumuda asi iye ndiye asiri kundida nekuti mukadzi aite varume 2. Ndatiwo uri kumuda here? Mukadzi ndiri kumuda. Saka nhasi wakwira uchiwabata Chikomba. Ndabata Chikomba. Foni ndiyoyi. Ora Chikomba chikake chingani? Kechi2. Saka ndizoudza mosha yangu kuti naye kuti musha wangu urambe uchiparara ari kumbodei pakati pangu nemukadzi wangu. Ini handina kana ndopolwa naye ngati ndimbhadhare. Alright. Hatisi kuda kuti tipedze takadai tingatitambise tingatore nguva. Toda kungoti titume munhu aende kuEconet naika. Unotariswa zviri mufoni. Zvinzwa. Ndiye chatpa. Muchaenda nokuyo muronga naye. Musi wamuenda naye kuEconet kana mangwana kuseni. Yozodzoka musi wani. Musi wa12 wazvinzwa. Chete. Zvepfuma nhasi hatichataura. Tongomira. Pano pausina kunzwisisa. Aiwa. PaEconet ndipo pachitangira nyaya yedu. Ndati pano pausina kunzwisisa. Hapana pasina kunzwisisa. Ndosaka tiripo kati kutonga iwe teerera. Iwe tatodzokera. Saka mukadzi ari kuenda kupi nhasi? Tichimboita nyaya dzaanofanira ngari kumba kwavo kuitira kuti pano zvinozoita kuti kana akuda murume panguva iyo. Sezvo ndakati mboenda kuzorora kumba kwavo ndinogara ndinotenda. Uri kuenda kuti? Ndinoenda. Asi iyo uri kuenda here munda uchidya? Ndiri kuenda. Pindura mubvunzo. Uri kuenda here munda uchidya? Ndiri kuenda changamire. Uri kudya here munda? Nokugomba kwanga ndakaita pambasi. But ndosaka tichienda unodya munda. Muchero pakati unoda kudyiwa newe. Mabi yangu anenge achiuyawo. Upi? Chikomba ichi. Ndati iwe enda unodya muchero pakati. Ndazvinzwa. Nyaya takaenda kuEconet. Wazvinzwa? Takuita zvesinyaya. Iwe takakutonga tikakupa judgment yeuyu. Ukabatwa uri Chikomba. Zvimwe zvacho svipira pasi imbwa inhonge. Inini changamire ndakasvipira. Naika. Teera tiri kutaura newe. Svipira pasi imbwa itisi. Inhonge siyana nazvo. Zvinzwa. Tikaenda foni ikanotariswa zvikatsvagwa zvikaonekwa. Line racho unoriziva namba dzaro? Ndiziva asi iyo nomari kuti makafona ndiona kuzobata namba dzacho. Ine line here. Zvese zvakakwana ipapa. Nemari yaena zvese ndikaona zvirimo. Don't worry. Anoita iwe watakupa iye. Tosangana musi wa12. Enda hedu. Saka uri kuenda nana? Pauri kusumuka apa ukuenda nana kumba? Ndiri mukoma uno munin'ina wangu. Komukadzi? Anoenda mawiri ayi. Hausi kuona kuti uri kuwedzera tambo. Iwe mukadzi unomuda, kumwe kwacho uri kuwedzera tambo chihure chiwande kwauri. Pamwe pachoenda nemukadzi. Ndauya nemudhudhudhu changamire. Mudhudhudhu unomutakurawo. Vamwe navo vanozoenda notsoka. But tiri kutaura isu toda kuvaka iwe wati mukadzi unomuda. Asi kana usisamudi worega uchita zvake zvaari kuda. Aiwa, iye ndiye asiri kundida nokuti ini handinayo. Ndosaka tiri kuti takienda kumutemo tikuti chienda naye. Famba inotsoka kwamunosvika hamutadze kusvika notsoka. Muri tu. Pari zvinoda kumbota ndifone mekosvika nditira kwana changamire. But mukadzi ndiye. Nditira kwana ndichiborohwa nomhepo. Chimbosimukai mese muende. Kuno rufu pakati apa. Nyaya dzakadai dzino rufu. Alright. Saka ndinofana kumborohwa nomhepo, yachirohwa nomhepo achionawo ndichionawo. Alright, good. Tobatana. Zvatikofu. Tatimbomisa. Mwana wangu akazikisa kuti mushure mokunge azvishinda kumba ane sikiriti yaake asina kuona
murume yakava nenyanga vamwisa mwana wedu nemutemo saka mushure momutemo ndozobvazoya nyaya yekuti vati vachadanana sanobamba nenyaya yangu yokuti akasaitaura munomu mangwana ndofunga unokwira dare unokodzere kwira dare tamusorera chamupisa ndiyeyo mungandibvumidzo unotaureke uri uchikomba wadi kumirira dhete ndosaka maonza ndatiinini ndosaka ndatichimirira kadhetiri kwani muziwo nzira yaparuware ndiyo mufambi wani next garai maenda